Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV. Nyaya dzevanhu vari kupondana vari mumarriage nekuda kwemhirizhonga, kugovana kwemidziyo kana vanhu vachinge varambana, kutadza kugadzisa zvidiki zvinenge zvanetsa, dziri kuramba dzichiwanda munyika muno. Izvi zvinosanganisirawo nyaya dzekuchita mudikanwi wako uchibva wabatwa. Zuva nezuva nyaya dzekupondana dziri kutenderera musocial media. PaWeekend pano pane murume businessman wekusanyati anonzi Thulani Ncube, uyo ane mashops paNyimo Growth Point anozivikanwa nezita rekuti muChina, akapfura vanhu vaviri. Nyimo Growth Point iri pasi paChief Nelson. Thulani akapfura akauraya mudzimai wake pamwe naTsano vakafira ipapo mushure mekunge vanetsana nenyaya yekuti businessman uyu akange aroora musikana webasa aishandira mhuri iyi. Mudzimai wake haana kuzvitambira kuroorwa kwemusikana aimbovashandira zvekuti akazvitora sekushorwa zvikuru zvekuti Thulani nemukadzi wake vakange vave kugara vachinetsana nenyaya iyi. Pakasvika Zim Newsbeat TV crew yakatambirwa nehama neshamwari dzevashakabvu kusanganisira handadzi yaThulani uyo akapotswa nerufu kaviri mumaoko aThulani. Iko zvino vandagara navo ihanzvadzi yavamuChina rega tinyatsonzwisisa kubva kuhanzvadzi yababa kuti vanhu ava vaimbogara sei kuti izosvike pakurasikirwa kwataita neupenyu hwevanhu vaviri. Mama makadi Matiriperi makadiwo tinoti nematambudziko pachitiko chakaitika ichi dzaonekwa maika. Mama muchinditsanangurira chiitiko ichi chakatyamadza vanhu vese, chasiya hama neshamwari nharaunda dzakaoma mati mukano. Maziviro enyu nyaya iyi yakatanga sei? Nyaya iyi yakatanga pekuti munhu yanga akanyenga mushandi aishanda pabasa pake, mukadzi womva adzinga musikana uya. Saka vanhu havazvina kuzozikanwa kuti zviri kuenderera mberi. Zvakatozoonekwa takupinda muChristmas, umva vaudzwa kunzi murume wenyu ari kugara kuno kugambisa. Mukadzi unomva amuka achitonzi izvozvi sumukai muuye kuno kugambisa. Mota yakatopaka izvozvi foshua vakasvikobatiwa vari mumba. Ndopakatangira noizi. Kana ndofunga mukadzi akangoda kutora mafoto ezvinhu grocery ranga riri mushopu, achiti tinkushopu kwangu hakusi kuhodherwa zvinhu. Murume ndopaakatanga kubata mukadzi, vanoti vane dzvanga riri panapa. Vadaro omva vasumuka, omva vatora makii. Murume ndokutora mota. Atora mota akasvika pano, omva aidambura. Pane waya dzinodamburwa dziya dzokuti unojoinidza kachida kuita start ujoine wodhingirikira, ndo dzaanga oshanda nadzo. Achisvika pano murume wakatanga kuita ndokuti mwana uyu nhasi akaonda indawa. Vasikana ava vakapindura vakati ndofunga mudumbu wemazino uri kuitika. Omva vangosumuka omva vaenda kubhawa, ndoko vakaswera vachimwa doro vari ikoko. Isi tikati munhu akadi akazvigarira. Ava pamai pavakaenda kukadoma vakangoti varohwa vadzingaidzwa kumva vananga kukoti kwavo, omva vaenda ikoko. Vari ikoko vakudzoka ndopa vakafona kuti vatete ndaamurodhi ndakudi ndakudzoka, ndichaenda kutsanangurira zvinhu zvandaona. Saka uyu mukomana mumwe ari pano wandiri kugara naye kuchikoro ndiye akaenda kubhawa uko, akati mudhakiro wakaita baba so vanga vachitonditi izvo, iwe ndiwani? Ndiwe Blessing. Zvikanzi nhasi ndakarimwa doro. Vadaro kwakavira kukatoita fanike kunosvibirira. Ndopa vakasvika pano vadhakwa kudaro, ndopa vakabvunza kuti gamu ari kupi. Mai vakati kwanzi izvo gamu indanotora mari yekubhawa. Ndofunga musikana akataura kuti kwai zvanzi ndipe gamu mari yekubhawa. Ndopa vakauya manje vaine pressure yavo. Ndopa vakananga kubathing room kuna gamu vakabvunza kuti gamu ari kupi, achitobva uko. Vakati kati gamu ari kugeza uko. Paive necrate iri papapo yechingwa iyo, vakaitora kaikanda uko. Vakanoti geza, kwai ndomutaura wakageza tiri kupedzerana ndiri kudzoka. Gamu ndiye mwana wawe kana kuti mudzimai? Wemudzimai.
gamu yawo yaomva hadi ndobva vakauya kune ini ndiri mumba mune mwana ndopa vakatanga kuti ndiudzei zviri kuitika. Ndikati zviri kuitika zvei, hapana zvandiri kumboziva. Ndopa vakatanga kundirova mumba umu. Ndakabereka mwana uyu, mwana uyu ndaisikadi kuti abvudhunuke. Ndokurova mukomana uya wavo mudiki, mukomana mukuru, kuti bata mwana uyu. Pavakati vanonditi vandidzvinye kudai, vandibate kudai, ndopa ndakavasavhura. Ndopa vakabuda vachiti kwai ndoda kutsvaga chifoshoro nditeme zvipere izvi. Ndikati hamusiri mere makanditi kwanzi tete uyai muchengete vana, nekuti ini ndimi munhu mukuru, ini ndanichitengesa parodhi apo. Ndimi munhu mukuru, ndimi ngatogara kugora nevana. Plus mwana uyu kurwara kwakaita, ndini ndakafamba naye kuchechi. Ndikaita kuti mwana aite right achirwara. Vakati tazvigamuchira mwana ave right. Vakatoti vana ngavaende kuchechi zvese nemukadzi. Vachitotiudza makuseni achitoti Eridha ngavamuke vagadzire vaende kuchechi. Tichitoita zvinhu zvedu tiri pamwe chete. Saka musi vakadaro vakandirova makuseni. Ndofunga vakanga vonyara vakapedza havana sumuka makuseni, havana kumuka. Mangwana acho havana kumuka. Handichazivi kuti chaive chingani. Handizivi kuti chaive chingani. Ombava ndangovati mamuka sei, ombava nditi tamuka idi mamukawo. Nekuti vanhu vakanga vandidzora vachiti imi munonamata imi. Pamwe munhu azvichokadanga kadi akadhakwa. Ndikazvigamuchira. Ndobva taenda kuchechi, kugomo kwedu kuchechi. Tikatovaoneka vakati hamufambi zvakanaka, makofi munawo here? Tikati tinawo. Tikatoenda kuchechi kuya, tikadzoka. Ndopa ndakaona Rameki ari pano, achipinda apa. Rameki uyu ndofungai vakanga vaenda kwani kwaRameki kuti auye vazokumbira rege kwandiri. Inobva ndatoti pane nyaya dzavari kuda kutaura, vasikana hatibudei tidii tiendere kuvanhu vataure nyaya dzavo. Rameki ndopa akanditi tete dzokai. Vakanditi tete, ndaona vamuchaina vachisvika kumba uko. Vakati idoro here kana kuti chii, dai kwavo kuri kuuraya ndadii, ndatouraya munhu. Sisi ndokumbirawo ruregerero. Indikatoti vari kutokumbira nemwoyo wavo wese, ini ndokuvaregerera. Vakazoti mangwana acho vachiti, vakati ndomirira maibhi kuti vadzoke titaure nyaya iyi. Maibhi vakaudzwa. Vakanodedze uyu ndopakazonzi kune mbeu. Uyu Rameki haana kuzoya pano makuseni. Maibhi ndako vachiti kwai ini zvandakaitira vatete, bhita ndivape mbudzi nezvandakavaitira. Saka zvakongoramba zvangodi hatina kuzogara pasi. Kudzikana chikoro chavhurwa vakanditi munoenda nevana, ndimi chanogara nevana, havachaendi kuboarding. Vari kuenda kupi? Kudhei foshua takasumuka tose pano. Tikaenda kuKadoma. Tikanoita zvataita tichigara, vakatonditi mutsvagire mwana mota yetransport, nekuti havakazorambidzwa kudhei nekuti vanzi vamusina kuti paowning. Saka votozoita day next term. Saka ndokusara nemukomana mukuru, ndovandanchigara naye. Tavata ivo vabva uku, tavata isusu. Anzi vakatakura bhegi ravo vakabuda. Mai muchaina pavakaenda uko vakatakura bhegi, ivo ndo vakatanga kubuda nebhegi. Vakatora idzva kwai vakatora bhegi idzva ndokuisa zvinhu zvavo ndokubuda. Mai muchaina akati regai ndiende kupi, nyaya inotokwira, regai ndidzokere kuti kuya kwandakambonesa nyaya yangu ndinzwe kuti zvinofamba sei. Vakauya vakandirondedzera vakati vatete tanotaura nyaya yaiya, asi zvandanzwa kuti baba mwana adzoka pamba pavo ina ndivadzingi, ngavaye pai pamba pavo, asi kwai mushopu ngavasapinda kubhawa. Vakati kwai vakati ndoda kubhawa, zvikanzi kubhawa muchadii, zvikanzi handichengeti vana. Mukadzi ndopa akazowana simba rekuti aende uko. Zvadaro vaya vakati ndingagare ndisingashandi pano, ndisikadii. Kwai vadzoka matauriro avari zviri kuitwa. Ndopa vakadzoka vaifamba nehanzvadzi yavo murume uvava. Ndo vakanga vaina, ndo vakatosvika navo kumba, vakatofitira hwindo iyo varipo. Vakatosoritora picture vachiti regai tigonoratidza vari kumba. Vasvika pano, kwai vakasvika ndofunga kwai ndokugara apa.
kwai vachimwa doro. Kwai zvikanzi doro iri makambomwa here doro pamusha pano. Vai vakangoti ndisatsani handiti pamwe kungotaurawo zvavo semajokisi. Kwai ndopa vakatanga kuti mbama yakarohwa ivo nekuti vari kuita kunzi kwakapiwa munhu mbama yatakanzwa nevanhu. Asi mbama yaisi kuziva kuti yakarohwa mukadzi, kati yakarova bhudhi. Ipapa ndo patisiri kuziva kuti zvakazofamba sei. Kwai ndopa vakapinda mumba vakatora pfuti vakauraya. Vakafona kuti baba nhingirikiri vashaika kuno varohwa nepfuti. Chizoti gare gare zvikanzi vati kwai ndoda kukliya vanhu vese kubva kuvana vari kubhodhi neuyu neni nana Gamu zvese nekaka aka kakatombobhutsurwa kakabatwa namai vacho. Saka vadaro avachisitu mbatatiza patatigere mbataenda pa next door. Ndo patakavata pa next door paya paive nejirawo takangotarisana dzimba dzacho so. Vakati bva ipapo izvozvi vatokwira bhazi vari kuya ikoko tikavata hapana chatakaona. Kwangoti chenei dzakuma 7 ndo patakawa baba vaipapo vakufonerwa naadhaka zvikanzi munhu yabatwa mukadoma vanga vakakwira bhazi regadza iri. Saka munhu anonzi akavaona kwai ndi babani baba Ru. Kwai ndo nyaya yakanga yatoiswa mumaapu. Saka munhu akataura uye omva gazi omva ati tangonzwawo chiitiko ichocho zvikanzi vaburuka apa pabus stop apa. Vai vakati regai tione kuti anofamba sei. Kwai ndokuvaronda. Kwai ndo vakasangana paWevari paya vakaburukira kwana TM kuya vanhingirikira vakuWevari kuya vakaona mupurisa. Baba Ru omva vaudza mupurisa uya kuti bhazi ndaunodza kudhiraivha kuti bhazi ngarimire. Vanga vatokwira bhazi rokuenda kupi kuBulawayo. Kwai vachingoti gare gare mapurima nhingirikiri masai wachimva asvika. Kwai vakasvika vati 12 ndopa vakabatiwa ipapo. Ndopa takazonzi indai mutora vana muchitora vana muuye kuno madhosi ya makadi makakiya. Ndo muitikirwa zvakaita. Ndanzwa mama muchiti imi ndimai tochengeta vana. Iwo ndo vakatonditsvaga munhu aishanda pano achiita zvese zvokuti vanodo wachirwa mwana wangu uyu. Saka pano pekuti mwana uyu arwara azonaya ndine kuti ndakati ngaasiye mukaka nokuti vaiya musazamu 1. Ndo mandati mwana ngaasiye chii mukaka sezvo achimbomwanani pamunombobuda paya muchienda kuSouth paya mwana anosara chimwa chinani. Ndo mandanhingirikira vakati mwana atosimba atova right. Ndindaichengeta vana mwana uyu. Ivo vachitosvika vachitoti baba sisi kuti vatete vaiti ngavauye vazonhingirikira vauya. Ivo vakatonditi tete nokuti ndakaita 2 days ndichidzokera kumba. Mazvikuvadzirei kudaro pane dzimba dzokuari chindogara izvenyu. Ndo pandakatanga kugara pano. Muchigara pano mama ndoda kunzwa nhoroondo yekuti vanhu vaviri ava pasati paita girlfriend yakazouya kana kuti mudzimai wechipiri akazoroorwa uyu kana kuti mudzimai wechipiri akazorenderwa shopu asati auya vaimbogara sei vanhu vaviri ava? Aiwa kutaura chokwadi vaiti zvinhu zvavo kana vachitaura kudai vaitaura zvinhu zvavainzwanana ende uchiwa kuti vari kupindurana. Mumwe akataura chakati votodai. Ndinorememba takupinda muChristmas pakanzi izvo bheta ndiende kupi kuHarare. Bhudhi vakati mukadzi akazoti bhudhi vakati ndokuda kuenda kuHarare. Mukadzi akati aiyo taapadhuze nepaChristmas chiitai kuti mubude munotsvaga zvinodiwa muno mushopu. Vakatoti unge wafunga semukadzi papa sina kana chakaipa kana chitongoni papa sitorina kana zvakangotanga ipapa apa ndo pandakaona. Asi zvavo kugara zvavo vachimboshatirwa inyaya dzinogara dzingotongwa. Asi kubva ipapo ndifunga kuti panga paine chakaipa. Vanga vane mashopu mangani? Vane shopu iyi voita Bawero Black Window kunoshanda voita nhingirikiri Hardway haisi kushandayo vakatoimisa. Zvokuti makatarisa mama tingati here imwe wetsvina wakapinda pakati kana kuti
kunetsana vachienda vachinogadziriswa pasina zvakare kugadziriswa kwokuti vanhu vanonyatsoti aiwa panapa tagadziriswa tagara zvakanaka sotaura kumaita kuti aiwa vaigara zvakanaka but kunetsana kwekuramba vachinogadziriswa kwanga kakuripa. Vakazopinda gonye rekuti mukadzi akabuda kunohodha ivo vakashanda mari haibudi. Ndopakatanga mukadzi ndopakatanga kuti ko mari iri kuendepi, ndikuti ndikaipa ndinoenda mari ndowana pasina. Dzichingowa nyaya dzavanotaura vari vaviri ndomutauro wavaita. Ndofunga ndopanga panenge pakazotanga dambudziko ndopavakazonzi nemukadzi vabva kupolisi pandakarohwa inini takarara chifamba usiku tikaenda kupolisi. Iyo vakazoti ndikati ngavachivata kune musikana wangu uko. Ndikati ndakudzokera chii mwana uyu takaona ari kumaraini akaita sezvaakaita izvozvo asina chimwe chinhu, asina tauro, asina kana pamba, asina chii. Vakanohwanda kwamaitanaka uko kwatoti kwamaitanaka kumaraini uko ndokwandakaenda ndivachitoti ndoka tiri nevana izvozvi. Vana vakangoti warara vese kungobuda pano. Vane vana vangani? Vane vana 5. Muchitaura mama ndachinzwa muchiti pakaitika chitwe ichi pakafa mudzimai pamwe chete nemurume. Murume uyu kama wavo wakamira sei? Ndibhudhi vavo vemudzimai. Mukadzi wake ndiuyu. Ubhudhi hwacho ndokumadzimai. Mai vakazvara muroro pano namai vakazvara murume uyu mukoma nemun'ina. Vese vanongogara panzvimbo pamwe chete pa. Aiwa, uyu akanga atobvawo kumakwechere kwake ndokusanganawo nasisi. Umva ati zvamutiri kuenda uko zvamukudai sisi chiregai ndichimbeni chinohodhawo chii zvinhu zvangu. Saka ndofunga ndopakabatanidzirwa kunzi saka iwe muri chifamba muri pamwe chete mamuchironga. Asi haana kutaura kuti mamuchironga, akangoti pamba pangu handiti pamirwe doro. Saka nyaya yavari kutaura iri kuzikanwa nevanhu vese vakafira inyaya kuti muri kunwira doro pamba pavo. Yakafira murume wevava ndakaunzwa. Mukadzi handisi kuchinyatsoziva kuti mukadzi vakazodii. Ndangohwa kuti chete vakazongobuda vachimhanyisiwa vakabuda nepakona apa kuti vachinosvika kumberi uko vakanobatwa vakanosvika mumunzwa pavakanoti vanotena ndopavakarohwa nebara. Saka iko zvino mama ndanzwa chitwe ichi mapurisa akaziviswa here nenguva pakaitika chitwe ichi uye dzakanga dziri nguva nguva ndinganyependa ndiri kukaduma nekuti isu takazowa foni ichibva kuno kuma 10 usiku tatovata. Ndakatovata vachitoti budai mumba imomo tizai nekuti ivo dai vakabata bhazi ravainzi vabata dai takafira ikoko. Ndokwavauya kuzouraya vana vese inini nemwana uyu. Ndofunga pamwe vaizoenda kuchikoro hari makuseni voti ndokumbirawo vana ndinde nawo kuweekend. Vanzi vaitotaura kuti ndoda kuclear zvese pashaya anoita witness. Takatarisa mama chitwe chese ichi makambosvika here panguva dzekuti kana kuti mhuri yakamboenda here kwachangamire toziva kuti matambudziko arimo ende mataura mukati kugadziriswa kwanga kuripo vakamboenda here kwachangamire kunogadziriswa nyaya iyi kana kuti nyaya dzainetsa mumhuri mavo? Ndifungi kuti vakaenda. Handifungi dai vakaenda dai vakandiudza handifungi. Sezvo munhu akangoti ndofunga munhu zvaadzoka pamba takugarisana zvakadii zvakanaka hatina kuziva kuti munhu asi kuti mweya wacho wakazosumuka nguva iyi ukazodii. Mweya wacho watondityisa nekuti vaifanirwa kurohwa nehana pavakatangawa zvokuti mukadzi dai asina kufa. Asi kuratidza kuti munhu anga ine zvinhu zvake zvaakasungirira pai mukati mehana yake. Muchiziva imi manzvadzi yenyu mama munhu ane unhu hwakaita sei? Munoziva unhu hwechindevere. Anongoti chero chaari chabata chero dai izvozvo dai vanga vasina pfuti banga chairo raishanda pona. Ini handivati kwai foshoro vaida kundikuvadza vaida kunditema nefoshoro. Vakatokanda chimwe chipuranga zvokuti ndakatomanya apa zvokutomanya ndikamanya ndikadai ndikanopinda kwadread pamba ndakatoti kuna mai ru ndipinze mukati ndikanopinda mukati uko gare mbwa ndaya ndikazopinda pamai heni apa. Pamai heni manje vadaro vakasvika pano vakamutsa mota vaine light riya rinotocha chero kuprimary kuriya ravanofamba naro riya vaitotsvaga. Ndofunga kuti pane munhu here kati vaitsvaga vana kuti vaenda kupi. Izvo vana vanga vatova kuchirikiti uko vakazotanga kutenofu chirikiti vakazotanga kuzodzoka.
Saka vana ndoda nyazonzwisa pavana mama ndikunzwa kuti vana vane mainstances akawanda vachitiza pamba vachitiza baba vavo. Takatarisa hanzvadzi yenyu mama munhu wekuti akasvika pamba tozoti vana vakasvika kuna vamwe ana baba vekuti vakasvika pamba vana vanovharara kwete vamwe ana baba vekuti vakasvika pamba vana vanomhanyira kuti baba vauye. Hanzvadzi yenyu imi pavana akanga ari munhu akaita sei? Vana kutaura chokwadi pamberi pamwana vana vanovada zvokupfurikidza zvokuti chero vakasvika mushopu machinonga chavanoda chero chii mwana chai kuti acheme uyu vaitomuka usiku vototi mwana aita sei. Apa ndizi kuti chii chakazofamba pavana vane rudo nevana zvisingaiti zvototi vana vanga vari ningirikire welcome nababa zvisinga zvakanyanyisa zvokutoona toti baba ndokwatinotaura zvedu zvatinofarira chero mai vavo zvavo vanga vachiningirikira vakangotaura hwani kuti ndikuda chakati muromo hwani. Haiwa pavana vanga vakagara navo zvakanaka zvakangotanga ipapapa. Tikona mama panapa ndipo mataro ndipo papawo ende tikona kuti chichiko ichi chakaitika nezuro asi hatisi kuona vamwe vokama zvingavadai vekwa baba kana vekwa amai zviri kufamba sei namwe ine kwairi kuitirwa here kana kuti hama dzemurora vese nabhuti ndeve kumasvingo. Asi hama dzabhuti vangu idzi vanga vari kuSouth Africa vari kutosvika asi pane zvese zvaiitika izvi vaitaura maiguru kuti bhuti wenyu akadai hanzvadzi yavo ikatotaura kuti iwe kana uchida kubuda pamba uchida kuenda mukadzi wako hapana chaunobata aidzai mota kana mushopu kana kuti chii hapana chaunodi chaunobata vape foni vataure nditaure navo vakatotaurwa navo kuti iwe wada hako mukadzi wako chiitai zvinhu zvenechi nemukadzi wako kwete kutora zvinhu zvemumwe mukadzi muchinoshandisa hazvibudi. Asi nyaya dzese dzivaidziziva zvavo hama dzacho dziri kuzviziva. Saka hatisi kuziva sati tanzwa kuti urongwa sezvo vakatofonera sisi wavo musi wataenda isu tichinda kuchikoro vakati vakoma muchaona ndadi ndafa kwai ndo zvakataura mai bhive pano. Saka sisi pavakauya vamune chigadzirise nyaya ndipo vakatanga kujamuka ipapo vakaramba vakati kana ari kwai vakati kana ari mukadzi wangu makatondichatisha ndowandakuda. Saka ava maiguru vakanga vabva kumasvingo vari vaenda kukadoma vari kudzoka nehanzvadzi yamai ava vashaika vamukomana mukuru kwavari murume wevava vari kutosvika ndo vaenda kunotorwa nokuti ndofunga vanenge vakanzi nemapurisa mombosvika uko toona kuti chii ndofunga ndo zvingatovanonotsa chete. Asi zvokuti mhuri yese yanga ichitotaura makuseni kuti tave mukadoma tatongomira kuti vauye. Mashoko enyu ndizi yangu. Mashoko enyu mama takatarisa tikuona kuti makesizi waya evanhurume vari kuzosvika pakuuraya madzimai avo kana vangava maboyfriends nemagirlfriends chaivo vasati varoorana tiri kuona zvakanyanya nguva ino vanhu vari kuurayiwa zvichienderana zvimwe zvacho zvinoenderana nezvidzodzi nyaya dzekuti murume anenge ane mumwe mudzimai wanenge akuda asakwanise zvakare kuti achingoenda asire mudzimai mukuru zvinhu kana kuti achingochengeta mhuri yake ari kune imwe mushayo kana kuti angotaura kuti ndane mumwe mudzimai zvichida zvakare vana vechidika vari kuurayiwa mama tiri kuona zvakare nyaya idzo dziri kukwira kuti andiitira mumwe mukomana kunze kana kuti andiitira mumwe musikana sikana ndo zvakakodzera kuti ndingomuuraya hangu ndisarambe ndichimuona. Mashoko aminawo mama ekurudziro kune vanhu vari muwanano nevasiri muwanano zvakare vari murudo vanozogumisira vaurayana nenhau dzekuti vatadza kunzwanana pakuronga nhau dzemhuri dzinenge dzava maextended ndeyekuti kudii. Ini ndingangoita mufananidzo wehanzvadzi yangu dai akaona kuti zvinhu zvamuremera sisi yaititaure ndine nyaya iri kundirwadza kana kutsvaga mumwe munhu wotaura munhu haungashai kana hwani munhu waunowirirana naye womuudza zvinhu zvako munhu uye haafamba achispread makuya kuzogadzirisana imba iyoyo inovakika nekuti tikazvisiya zvakadaro zvinoramba zvienderera mberi. Wana munhu wako waunowirirana naye waunoudza zvinhu zvese ukaona waremerwa BP futi inouraya nekuti unenge waremerwa wotombva wafa asi uri munhu wenyama uchifanirwa kuti uburitse
mashoko awinawo pakati pemoyo wako. Ndokurudzira ndinoita kuti kana takagara mudzimba ngatiwanei, kana tanetsana ngatiwanei 1 mumwe munhu mukuru anotiyananisa. Ukayananiswa nepfungwa dzako dzinodzoka pasi. Ukawana anokutaurira mashoko akanaka chaiwo. Kwete uya waunoziva kuti anoti uyu siyana naye. Ukatoona zvatoda rusiya. Wana paunowana upenyu hwakanaka. Zvokuti dai vakawana chenjedzo kana kuti vana shava vadai vakaenda kuna shava kuti shava ndine zvinhu zviri kundinetsa. Zvakadai. Pachikoro chaipo pevana headmaster akatosvika kuti vatete imboburisai vana. Ndipo vakaburiswa vana. Zvikanzi pakauya vanyuwe pano. Vakangotaura kuti zvinhu zvinoitwa nevanhukadzi zvakadii zvakangoma. Kwai musvikiro wavanosita hausiro musvikiro wakaita pachikoro. Kwozoti futi kwavanogara uko vanovaziva vaibatidzana navo kuti kana zvinhu zvashota pakuti zviri kushanda pamba vaingotora mota voshandisa niyoya vachitobhadhara munhu yawe. Asi zverwendo rwuno hazvinambodaro. Vaitoti kwanzi izvo waiti ukataura kudai kuti yei kuratidza kuti munhu anga akadii akaremerwa. Saka ndo patakatamba ndakaona kuti bhuti ndo pavakarasika ipapo. Dai vakangogona kungoudza munhu 1 zvinhu zvavo zvaiendera mberi zvanga zvisina pazvazvosvika apa. Dai zviri right. Kana pachitotonga kuti imi migarisana zvakanaka nemukadzi uraiti ini handichazviiti. Ndo basa rada baba. Zvino havana kuda kudaro. Vakangoita ini ndinogona. Ende inini unhu wavo ndokuti kana vatanga kubata chinhu chinokuvadza chero makadai so hamusviki. Ndo unhu wavo manje. Hamusviki kana vatobata futi hamusviki. Aidha chii hamusviki. Nekuti kana muchiri kurimemba zvakaitika kubhawako angosangana nebhodho raisangana naro, aisangana nebhenji aisangana naro. Saka munhu akadaro unoti kudii. Vakanga vaitwa sei ipapo? Mukadzi anonzi kwanzi akafona kwakusina magetsi. Aida kubvunza kuti generator malaita here. Mukadzi omva awana murume achiita zvaaita. Zvikanzi ndosaka musina kudaira foni. Kungotora chinhu vachikanda. Havana kupindura mukadzi kwakutotanga kukwadza kurova mukadzi. Saka hameno kuti zvichaguma nekudii nekuti kana vakadzoka tese tinopera. Tese tichapera. Hapana anosara. Semutauro vakaita kuti kwai jaji ndiri kudzoka mombe dzangu gadzira zvakanaka. Vakatosiya vataura ndiri kudzoka. Vari kudzoka. Aiwa, tinotenda tete maita basa. Regai timbonzwawo kune vamwe kuti chiitiko ichi chakasvikawo sei munzeve dzavo sekutaura kwamambotiitirawo. Timbonzwawo kune vamwe kuti zvakaitikawo sei, vaiona here rakasvikawo sei shoko. Nekuti ime rakasvika kamuri kokadoma. Makatorara usiku. Takatosangana navo. Masaiwo akutobva kuno achitoningirika pachava. Vakutodzokera. Ndopatakavaonera ipapo. Tichotova mumotowo zvedu. Chitoti vakagara pao. Tinotenda tete maita basi. Iko zvino vandagara navo pano ndisisi vanga vachitaura natete kuti ndo vari kubata kana kuti vari kushanda vari kubhawa rava muChina. Rega tinzwewo kuti samama vari kushanda ikoko reception yavanogamuchira kubva kune murungu wavo munhu akamboita sei. Mama makadi? Makadi. Aiwa ndiri nani nematambudziko. Ndedu tese. Zvakaoma ndanzwa natete kuti ndimuri kushanda kubhawa uko. Muchitarisa vamuChina, ndangonzwa muChina ndizoti zita racho rakabva nechipapi zvangu. Muchitarisa murungu wenyu munhu akaita sei? Ngati vana ava ini ndakambogara ngati zvino gore rinorara rechi3 ndinavo. Kugara kwese kwandakaita navo handina mbobvira ndakasangana nedambudziko rakadaro. Ndongori vanhu tinongowirirana. Even vana vangu vakadauya kuholiday vanovati mainini ngavauye vagare pano vana. Handina hangu chakashatira ndaimboona pavari. Asi kushata kwazvo ndakatsongozvaona mwedzi watabva November, kutanga November.
ndopandakatanga kuona maproblems. Mukadzi achitaura kuti maini banguro renyu wadai, banguro vaiwe ofutoti maini tazodai so nasisi venyu, saka sisi venyu varamba kudi kudzoreka. Indombozama kutaura nabanguro totoseka. Vaiti kana vakaona kuti kuno kwabhowa vouya kutodi togara hedu vachimwa doro ravo vachifara. Asi zvokuzoti vafambe vachiita vazoya kunoko vachiita zvavanenge vachiita, havai vasingasiyi vandiudza uko. Vaigona kungosiya vanditi maini musavhare redhiyo ende musavhare bhawa. Ndototi alright. Kana totisiya vatiti wedzerai volume kuitira kuti kunoko vaivadi vakanganise vanhu kunoko. Saka first time yavakauya zokanganisa tete avo vanga vari panapo, sisi vanga Rukadomo, vakasiya futi vanditi vhurai redhiyo musadzime bhawa. Nobva vatoya kunoko mukomana mukuru wepanapa mwana wavo ndiye akazomhanya akaya akanditi maini mazviwere banguro renyu adi varova tete kumbao nevana tese tatodi tatiza. Nobva ndati ko chii, zvikanzi vati hanzi tete ndo vakaita makuhwa ekuti ini ndiri kudanana negirlfriend yangu. Nobva ndati vangorovera munhu pasina, andivo vabatwa vegere. Vadaro banguro rinobva vadzoka kubhawa, nobva vatanga kumwa doro ravo because ini ndandatoramba kutengesa mubhawa macho. Ndikati handichatodi kutengesa kana mbicha zvinhu zvakadai. Nobva vanditi amaini sori, tengesa ichi bhawa ngatimwei doro. Nobva varova mota nobva vadzokera kugirlfriend. Sisi vakabva vazoenda kuad natete vakandorara kuad, vakaswera variko. Tete ndo vakaema kuseni. Sisi vachidzoka kuad unofunga vangoti mainini ndanzi ndisataure navo. Vandati saka zvamagadziswa makamira sei, zvikanzi ini ndangowati mapurisa yamutore chi, yamutore pfuti. Ndikati saka zvakadai zvadi zvakanaka. Takagara but magariro acho manje anga asina kuita mushe because vaingori vanhu vaingoti padiki. Saka sisi vakazondita kunzi ndavati inini ndavati imimi chiregai kuita sei kupinda mumashops because imi muri kutora mari. After that matora mari monyepa kuti vana ndo vari kutora mari, wobva watanga kudi kukonana asi muri kutora mari. Banguro ndovanga vakabva vatanga kushanda kunoko kubvawo vanga vasingachapindi uko, vaingopinda vachitenga doro ravo votogara panze. Vadaro musi wazvaizoitika sisi vakaenda kuKadomo, vakavata kuKadomo, vakazouya kuma7 ivo banguro vakabuda masikati emusi wabuda sisi. Nobva mukomana ayo akati amaini banguro renyu vabuda minoti vaenda kupi, vaenda nebhegi. Ndikati ko vaendepi, zvikanzi vabuda nekuzasi uko ndinganokwirira mota kusero. Havana kudzoka vakavatako. Nobva vadzoka kuma10-11 inda kutobva wabva wanchirega ndotenga madrinks kushopu, kuna vanoda madrinks ndisina kubvawo. Ndikuona ivo vari kutengesa vari mushopu. Mukomana nobva azoya futi uko akati amainini banguro renyu vadzoka asi inini handichadi kudi kupinda mushopu because vanozonditi mari yamakatengesa iri kupi nenyaya dziri kuitika idzi. Nobva ndati iwe ita sei, ingobuda mushopu vasiye vatengesi. Unonga mukomana akabva avasiya musi wacho iwoyo, ndo musi wazoya nasisi. Sisi vachisvika panapa vachisiya kombi, vakabva vauya kubhawa. Banguro ndandinavo takagara vachimwa doro ravo vachitengera vanhu. Sisi vasvika paya vachinopinda mubhawa, ini takagara panze, ini ndichibva ndateera sure kwasisi tichienda mushopu. Banguro vakasikiza kuda kudi kusumuka kuda kuteera kupi mubhawa muya. Saka sisi vakada kuzama kuda kuti vataure neni, ini ndinda ndaona zvinhu. Nobva ndati nasisi aiwa mutora ichi mari mudi muende kwamuda kuenda. Nobva sisi vangobuda paya. Banguro vakabva vatarisa sisi kuona kuti kubva uko kusvika kunoko vadi vavakumba. Ivo nobva vangosimuka vakasiya doro ravaimwako, nobva vai vakadai nekuseri. Vasvika panapo vachitanga kuita hondo dzavo. Ini ndakatozongonzwawo mukomana futi adzoka akati maini tizai banguro renyu kutotsvagani, isusu nemi. Ndikati ko chii, zvikanzi kumba uko vanhu vafa. Vanhu vafa kunyaya yacho ndei, zvikanzi pabva sisi venyu kunoko vakabata doro paya vakapa tsano black label. Iyo sisi vakatanga kumwa chi Hunters.
ivo vangosvika vakati pano pamba pangu pakumwigwa doro here. Tsano nobva vangopindura akati kwakanaka here Tsano. Ndopavakadi pavakabata sisi musoro bvudzi nobva vadhonza, hanzi vanga vakagara panapa, nobva vadhonza vachidhonza vachivazvuzvudza vachienda ukoko. Saka ivo vanga vamira apa, hanzi bangu ranga vamira apa, Tsano vaya vanga vakagara uko. Saka Tsano vakabva vaona kuti munhu akutokuvara, ndopavakazama kuti vanobata maoko kuti vakatanure uyu aende uko. Saka sevanhu vanga vakabata nesimba, banguru vakanowira uko, sisi vachinowira pamusoro pabanguru. Banguru vaya ndopavakasimuka vakabva vati makuda tonitonga kapamba pangu, ndobva vamhanya kunopinda mumba ndokutobuda nepfuti ndokushudha uyu. Sisi uyu pakashudwa, sisi vakuru vanga vari apa vanga nemwana vakanhonga mwana, hanzi vanhonga mwana ndobva vanoenda pakati pabanguru nasisi avo vadiki vekufa vachiti ko chii chamakuda kundiratidza. Sisi vanobva vasundidzigwa zvikanzi unofira mahara. Sisi ndopa vakatiza vakadai, banguru nobva vateerawo vakadai. Ndomaitika andoziva ndakanzwa. Imi mpate mdzodzi makatizo makananga kuko? Indakatiza ndikananga kushopi yekwa iyo hose inonzi chii kwagwanyanya. Ndokwandakatiza ndakaenda ine ikoko. Ina ndaziva kuti ivo futi vanga vatouya kubvawo vakutodi vachifunga kuti ndichabuda nekuseri ndakadai. Because ivo vakazononditsvagawo nekuseri ikoko vachienda kustation vakadai. Ndobva ndakasvika ndikanokawo ndikati ndivhurirei, ndobva vandivhurira ndobva ndagara. Vakati ko chii? Ndikati ndokuwa mukomana uyo akwandira akanditi mainitizai kutsvagwa nadhedhi kumba uko kwafa vanhu. Ndopaya patakagara mvura ichinaya ndokuzobuda taura kuti ivo havachadi. Basi pane munhu andaitaura nefoni yangu anga ari pabhawa nchiti vasvike here vadai, zvikanzi muri kutsvagwa nasisi venyu vakuru vanga vakabereka mwana. Ndikati varipi? Ndobva vandudza ndokuzobuda kwandakaitawo mumba imomo ndokagwanyanya ndichizouya kunoko. Saka makatosvika sisi vari pasi apa? Sisi zvakazivikanwa zvekuti ndakazouya nehanzvadzi dzangu idzi, hanzvadzi yangu iyi neizvi nevamwewo vachiti handi tinodi pamwe sezvo sisi mai muchaina vatiza vakadai vambotaura nemukomana kuti mwanangu ndafa, maybe varoda rubatsiro pamwe havana kudi kupera. Ndopatikasvika panapa tikatanga kuvheneka kubana kasvika kwese kusasi uko vaitsvaga sisi mai muchaina. Anobva takudzokera uko vanhu vakati taona chitochi kusaidhira kuchidhumbeno kuratidza kuti vangarivo banguru vaitocha. Saka tadzokera ini pakazodzoka vamwe vachiti chirega totora mwana wacho ndiye anoziva kwamhanya kwakaenda nasisi. Inapapo handazokwanisa kudzoka, ndakasara ndiriko. Ndakazodzoka pechi 3 taona kuti zveshuwa sisi vadii vashaika. Kuzosvika ava vafonere polisi ikatombotorawo time isina kuuya. Vakazama futi kuvafonera nobva tazotogowa nashava vakanotivharira kushopu kwavo uko tichitora kuti tiwane security. Polisi tese izouya izototorera ipapo tozoya kunokumba. Ndozvakazoitika ipapo. Polisi yakazoya asi kuma 1-2 but zvinhu zvakaitika na 9 nguva 9 kuma 9 dzemanheru. Ivo vakazoya kuma 1 kuma 2 ndopakazoya polisi. Ndobva tauya kunoko nepolisi yacho tikangosvikawo tikagara panapa. Ivo vakatanga kuonaona vanhu ndovakazozarara vakatirinda. ndanzwa kuti vane mashoko avakasiya vataura kuti ndiri kudzoka. Hamusi kutya here kuti vanogona kungodzoka? Ini maonera ndoita kudzoka vanodzoka. Saka munhu akadaro hatikwanisi kuti tingarambe tiri panzvimbo tichiti tigere. Paanodzoka hatizivi zvaanotifungira. Saka zvinonetsa. Makatarisa vamuchaina ndozoti kana munhu auraya munhu aita medha seava vane vanhu vaviri vemedha makore akati wandei vari kujero uko, makavatarisa munhu here watingati ane maconnections zvichida tizive kuti kubva kumapurisa here kana kubva kupi wokuti tingati haanogona kungodzoka anytime?
takatarisa ini maonero andakazviita nechivindi chavainacho banguru vangu ndakanasa kuti vane maconnection avanoziva kuti zvinhu izvi ndazviita asi ndinodzoka because inini takapinda mushopu nemapurisa vachiita zvavaita nobva ndazotanga kutaura navo apa vakamira apa vachinditi maini torai sipo vanhu vageze maoko. Munhu uyo asiri kutomboratidza kuti ari kutya akana atori munhu ane chivindi ende zvakatoitika izvi anotongoona kuti kwaari zvotori safe hamunhu asingatombotyi. Takatarisa nhau dzepfuti idzi tozoti vanhu vanenge vaine pfuti kazhinji kacho vanenge vaine mapepa zvichida kana kuti vamwe vacho vanenge vari nemabasa nepfuti idzodzo. Vamuchina ava vanganga vambori mupurisa here kana kuti ingoriwo pfuti yavo personal kana kuti vakambotaura here runjeri kubvira kuti pfuti yacho akaiwana kupi semunhu anomwawa watozoti havanogona kungotaura pese pese. Ini nyaya yepfutini kubva zvandakavashandira ndakangoyawo ndichiwanzi vane pfuti asi problem yepfuti yange rekuti vakakonana pangoita kuti vakonane nevanhu vanoburisa chipfuti asi kuve nemapepers ayo pfuti ine mapepers ayo nokuti nezuro yeye pavakadzoka nemapurisa vachiuya vachitsvaga pfuti vachiti ndakaisiyapo vakazonosecha mubhegi macho vakaona mune mapara 11 nemapepers epfuti nobva vabvunza kuti kwaiwo wanga uchizotakura mapepers epfuti nemapara aya pfuti yacho iwe uchiti waisiya kunoku pakudii nobva vati zvinhu zvandanga kugara ndarongedza saka inini pandakangopedza basa rangu pfuti ndakangoirasa apa pandakaisiya ndo zvavakataura. Saka iko zvino mashoko enyu sisi takatarisa nekuthreatenwa kwese kana kuti nekutya kwese kwamakuita mashoko enyu iko zvino mungade kusira vamuchaendo zoti vanogona kuzodzoka pamwe mune matoenda kamatotiza nekutyira upenyu mashoko amukade kuzongovasira nekugara kwese kwamaita navo 3 years kana kuti mashoko ekurudziro amukade kuvapa kuti pavachazobuda zvichida vanobudawo nguva yavo vaseva inonzi sentence yavo hatizozive kuti nyaya dzacho dzichazotongwa sei nekuti kuziva kwatitoita tozoti vanhu vanozobuda mumajeri vazhinji vacho vanenge vachinja vamwe vacho vanozongobuda zvekubuda izvi kuti vanenge vaine maconnections ndo vanenge vatinge tichityira musociety. Mashoko amungade kuvaudza iko zvino kudzoka kwavachaita vachizoonawo ndeyekuti kudii? Andinoudza vamuchaina vamuchaina ndo vamuri kutya ka vamuchaina ini maishandirawo kwenguva refu inini chandingatokwanisa kuti ndingataura navo ndechekuti vangakwanise kundipawo mari dzangu then kana vandipa mari dzangu tobva tadi yedu tasiyana zvakanaka ndo zvandingakwanisa kutaura navo. Ngati mungabva mamuda futi kumirira mari muchasikuvatya here kuti pavanodzoka pamwe mari yacho vanogona kusazokupa kuti ivo vanotadza kundipa mari yacho kana vatadzawo vatadza zvina kuipa tongoendawo kumba kwedu usiku chakakosha upenyu. Tinotenda sisi maita basi. Chief neuso avo vakamanyira pamusha uyu mushure mekunge vanzwa nezvekupfurwa kwevanhu vaviri ava vakaratidza kushushikana zvikuru nekudeuka kweropa uku zvekuti vakati vachagara pasi nemakorokota avo pamwe nemhuri mbiri idzi kuti vaone kuti ngozi iyi ingaripwe sei. Kutaura kuno Tulani akasungwa nemapurisa ave mumukadoma ari munzira zviri kufungidzirwa kuti akange akananga kunopfuura sista yake pamwe nevana vake. Mhuri iyi pamwe nevamwe venzvimbo iyi vave kugara vachitya zvisinei nekuti muchaina uyu akasungwa. Vari kuti Tulani akavaudza kuti haagari mujeri nekuti ane mari saka paari kudzoka munguva shoma iri kutevera apiwa bail aim yake yakanga iri yekusingopfuura wese wemhuri iyi.
iko zvino vandagara navo ndivo chief kana kuti changamire vedunhu rino chief Neuso rikachimbunzwawo divi rachangamire kuti kana zvichinge zvaitika saizvozvi chiitiko chinotyisa kudai chaitika kwadeuka ropa mudunhu mavo ndezvipi zvinofanira kuitwa nemhuri yasara yemunhu anenge adeura ropa uye pachivanhu chedu kudeura ropa ndezvipi zvinofanira kuitwa imombe here dzinoripwa chingaide kuitwa changamire makadi takasimba makadi heno ndinani kuri sei kunoku kuno kuri nani zvishoma netsaona dzakaiti dzamavinga kunoku tinoti matambudziko changamire aiwa akaonekwa changamire sekutaura kwandaita ndichitanga ndataura nehama ndakuda kunzwawo divi renyu changamire kuti zvichinge zvaitika saizvozvi padeuka ropa mudunhu rekwa chief Neuso ndezvipi zvinotarisirwa kuzoitwa nemhuri kuchengeta kana kuti kuchenesa dunhu rinenge radeurwa ropa isusu tiri velocal government saka kune local government nehome affairs mapolisa munhu akasungwa nemapolisa saka isusu pachivanhu chedu tasara kuti tigare nemhuri munhu adeura ropa anofanira kubhadha ng'ombe negwai kuti chenese nyika saka papane nyaya yakakura apa tokuti akauraya vanhu vaviri zvazvedare rangu inini todii tomuripisa sei because zvaaita muno mudunhu resanyati dunhu rineri ndire masvikiro kusvikiro kunofanira kuenda ng'ombe mamamba kunofanira kuenda ng'ombe ndozvo zvelocal government mutemo local government unofanira kuripa ng'ombe negwai kana dzingava ng'ombe mbiri imwe ng'ombe yoenda kusvikiro tine svikiro nonezvichikono imwe yoenda kusvikiro imwe yoenda kwamambo yourawa itwa mabiko vanhu vodya nyika yachena vamwe changamire vanobva vati mombe vangade kuziva kuti mombe painourayiwa inongodyiwa yakadaro pasina upfu here unofanira kunge uchipiwa nemhuri kana kuti inongodyiwa iri nyama chete uye nyama inenge ine munyu here kana kuti sekutaura kwamaita mukati ndeyedunhu inongodyiwa iri nyama yakadaro iyo ing'ombe yekushenesa inotirwa kwamadzitateguru akuti sviitiro kuna musikavanhu kuti mwana akakanganisa kana mubhaibheri zvirimo kubva kuna ana Adamu naEva vana vaya vakairi naAbheri vakaurayana asi vakamzizwa tiura ropa munhu akadaro sekare kare taiuraya izvini akuurayiwa nehome affairs izvini titongoti bisachi ng'ombe newai asi apa nenyaya yakakura sandapedza apa munongondobvunza ani sandapedza nemakorokota angu kuti munhu iye tingamuripise sei pamitumbi miviri yadeura munyika muno kudeura ropa chinhu chinokosha zvikozitereka tinotonga neBC yebhaibheri kudeura ropa rake ringe ratosvika kuna musikavanhu munhu iye anenge akutodzungaira panyika but takamuchenesa hana yacho inogara pasi siye zvaambotaurwa panapa tanzwa muchibvunza hama yavo kuti vakamboenda here kuna mambo vakati nyaya kana kwangu haina kusvika tinga ndakatwada tinga takatogara nemakorokota kuti ati hazvifaniri kudaro maybe anenge akanzwisisa saka iye akazviita mubimbinduka akatonga iyega kuria kuti ropa revanhu vaviri rakatosvika kudenga saka munhu akudzungaira anofanira kucheneswa tingati chiitiko ichi changamire ndechekutanga here mudunhu kuti kuurayiwe vanhu vaviri panguva imwe chete pashopu iri paserapi pane musoja akauya akauraya musikana aisenza ipapo iye akazvishuta ipapo saka ipapo changamire pakatoripwa mombe yapo nehwai yapo vanhu vacho takavashedza kuno kudare asi nyaya iri munzira kana vakareka kuuya vanodzungaira
tizive zvatinotaura kumarinda edu kuti pane munhu urudzi wakati anoera mutupo wakati anodzungaira achauya chete achauya ega. hapana here Changamire zvingadai zvinoitwa zvakare sekutarisa kwatiri kuita panzvimbo panapa ndipo zvakare paurayiwa mudzimai uyu nehanzvadzi yake ndipo zvakare pakafira musoja uyu nemusikana wemushopu. hapana here zvinofanira kunge zvichiitwa panzvimbo iyoyo zvichida kungochenesa nzvimbo yepamashopusi ipapo kana kuti handize kuti zvinofambiswa sei nekuti tikuona kuti zvazviitiko zviviri zvaitika panzvimbo imwe chete. Kana zvanetsa tozotaura ne-steering committee negiriki yemashopu tobika wakadoro topachenesa kuti zvanyanya tataura ne-steering committee yemashopu kuti aiwa tombobika yakawawa tombochenesa nzvimbo zvanyanya. Changamire shoko iri rekupfurwa kwevanhu vaviri ava rakasvikawo sei munzeve dzenyu nekuti ndikunzwa kuti nguva dzacho dzakaitika chitiko ichi vamwe vari kutaura zveusiku vamwe vari kutaura zvekunze kwakuda kunodoka rakasvikawo sei munzeve dzenyu? Ndakatochairwa foni naWilliam News sekretari wangu kamanga kuma 11 zvakatitora time vari kuti 9 o'clock paakazofunga ukabanga wangu kuma 10 oro 9:30 achanyazosa ndakatotorara foni yakazotoya nemusukuru kuti foni iri kubva kuna William timaziva kuti muchaina auraya vanhu kunoko auraya mukadzi natsano wake ndakazomukonesa njoya kuno saka sekretari wangu ndakatoona zvinhu zvese kutika zvakaita. asi muchigamuchira foni Changamire makanzwa sei munharaunda menyu muchiitika zvinhu zviviri zvine chiitiko chakadai? Zvakandirwadza ndokuti urasikirwa nemutumbi miviri munyika zvinhu zvinokosha izvo ndipasara kamwana kananga ndichiona apa kazochengetwa nani saka kwandiri nedare rangu tichaomesa kuvanhu ivavo. Takatarisa Changamire ndofunga tiri nyaya dzatinomboona dzekuti paitika sechiitiko ichochi madzimambo opa judgment iyo yekuti ayo ngapabviswe mombe nehwai yekuchenesa dunhu rangu. hama dzakare idzodzo Changamire dzinenge dzakukikiritsana kuti saka anofanira kunge achibvisa ndiani nekuti tese tiri panyaya idzi. hama dzemukadzi chito aiwa bvisai imimi ava chito aiwa bvisai imimi. zvinhu zvinofanira kubviswa nani Changamire tichijekesera vamwe kana kuti vari mudunhu menyu munomu kuti vazive kuti kana pachinge paitika chiitiko ichi hama dzinobatsirana here kana kuti zvinhu zvinofanira kubviswa nehama dzemurume? hama dzemurume ndivo vanobvisa toti zvakaita mukomanawo ndamuponda inini ndini ndinobvisa ng'ombe nehwai inini hapasina zvezvekuti izvo uri kwa baba mukuru kana kuti uri kwa maini kana uri kwani vanofanira kubvisa hama because uyo haachabvisiwi atora vanhu vamumaffairs hamire kati anonourawa here kuchekwa kana kuti anopiwa life imprisonment ayo hapana anoziva asi imimi asi makarika kubvisa imimi muchadzungaira munyika. Sakaira akadzungaira munyika auraya Abel nhasi vanhu mhuri yake iri kutambura. Takatarisa Changamire tichimboda kubva panhau iyi zvishoma nyaya dzinonyanyotongwa kuno Changamire dzakamira sei? nyaya dzamunonyanyotonga imi dzamunotozoti dare nedare ndine nyaya idzi because tomboona dzimwe dzinenge dzakawanda kumamwe matara tombofamba uye kune nyaya dzekuti atorerwa mudzimai wake kana kuti atorera murume mudzimai wake kana kuti atorerana kutorerana kana kuti kuwanda kwezvikomba kuno kunyaya dzinonyanyotongwawo kunoko na Chief Neuso dzakadi ndidzodzo dzamataura idzo dzekuti wakatora mukadzi womunhu damage kwamundisa mwana womunhu damage pane zvimwe zvimadamage so but iyi yekususa ropa iyi haina LC4 inoenda kwaMajor Z yokuti tunoitwa assessment naMajor Z civil court ndiye BCC pass idzo ndo makastomera ungongotora mwana womunhu idamage yani mangara vanouya kuzomangara kudare inenge yakastomera
iyi haina customer ihome affairs saka inishu vanhu zvinoitika unofanira kubvisa mombe newai. Zvine nguva here Changamire yekuti unofanira kubvisa mazuva akadai kana kuti pauzongozviwanira ndo pazvinobviswa? Aiwa, kubvisa damage hakuna mazuva, asi tinokupa 2 weeks. Takatonga sanhasi Saturday tokupa 2 weeks kuti uye nedamage musi wakati uye nedamage tipo watorera damage. Asi kana ukatema munhu nedemo, kutema munhu nedemo ihome affairs. Asi vanouya kuzomangara kumatare emadzimambo unenge akatema mwana wangu nedemo, toigadzirisa nyaya kuti garisai naye zvakanaka, musaite saizvozvo. Asi home affairs inenge yamusunga aenda kujeri, abva kujeri omangara togadzirisa kuti mugarisai naye zvakanaka. Takatarisa Changamire pamusha pano pasiwa vana vashanu vanova 5. Pane here decision chatorwa nedare yekugarisa muridzi pasi kuti vaone kuti vana ava vochengetwa sei, kana kuti izvi ndezvemhuri dzasara idzi kuti vochishiyana sei, kana kuti voita maresponsibilities api pakuchengeta vana vasiva? Ndanzwa kuti izvo vamwe vauya vaenda kutaundi vanhu vanofanira kumurume nokumukadzi vakauya mangwana ichasvika pano tovabvunza kuti tozoona kuti anza yacho yakamira sei. Tinotenda Changamire. Ndize kana mune mashoko ekupedzesera amwe nawo kumhuri kana kudzidzisa vamwe vari munharaunda muno kana kuti nyika yese takatarisana nekuurayana kwazosvika pakuitwa namuchaina vachiuraya mudzimai wavo pamwe chete natsano nenhau yekuti vakakwanisa kuuya kwaChangamire vakagadziriswa zvinhu zvaigona kupinda mugwara rakanaka. Mabvunza wakanaka zvikuru Sterek. Muno muSanyati district dunhu rangu muno kune ma A1, ma A2, ma commercial farms, ma cream, ma mine. Mapinda vanhu vanomwe yakasiyana siyana. Vanobva Gogwe, vanobva kuMidland kuMberengwa, vanobva kuZaka, vanobva kuMatebeleni South, vanobva kuMatebeleni North, Chirwa vese vari muno. Ndanetswa nevanhu ivavo. Muno mudunhu mangu muno mazazara vanhu vasinganzwisisi. So ndinotenda home affairs kuti yakaita basa yekubata murume. Maybe ataimbomona tokuti anobva kupi Matebeleni South nana Gwanda uko. Akasvika ikoko aitodajamba bhodha oenda kuSouth Africa nokuBotswana. Saka vanhu muno ndanetsakana navo tiri muno muSanyati muno mune masquatters, ndifunga kuti ndine masquatters over 3000 vandinawo muno masquatters. Saka ndashiya kuti ndoita sei nevanhu ivavo. Saka ava baba vanapa takavagamuchira zvakanaka zvikuru Sterek vakarenda apa kunzi pane apa pasoro akazouya akavaka shopu ine akazovaka bhawa pamwe chete neimwe shopu apa chimugamuchira ini ndakachingambofungira kuti angaite saizvo, but anobva kuMatebeleni South, mukadzi anobva kuMasvingo. Ndodambudzana naro muno muSanyati. Muno muSanyati muno gore rakapera ndakatodyiwa neHurungwe. Hurungwe ndiyo yakaita number 1 pamedha, iyi ndakaita number 2. Asi ndinogara ndichiita number 1 pamedha. Nenyaya iyoyo vanhu vanobva maprovinsi akasiyana siyana. Saka ndodzinga here ndakatombobvunzwa nevachidarikire kwanzi iwe ne 3000 pasquatters toaita sei. Ini ndikataura kuna minista kuti dzingai, ndakati nyika yangu yakakura Sanyati district Mash West ndiye hombe. Saka ivana kuti mavagadzika papi tova zvanguvharana zvakadaro. Ndodambudzika ndinaro muno. Murume anobva kuMatebeleni South, mukadzi anobva kuMasvingo province. Vese vane zvitoro kusara kwemukomana uyu 1 chete. Ndiani zvitoro muno nababa munini wangu Zasu. Vese vane zvitoro muno avazive muno muSanyati. Ndiyo maprovince. Ndodambudzika ndinaro.
azochangamire mchiti ndimakaita namba 2 pamedha mamaita vanganiko munyika menyu ye mamaita vangani iye zvinezvi last week kunekiriko kupechi uku kwakapondwa munhu akatemwa nedemo akatorwa mari bvaipo hapana kumboita 2 days pakabayiwa munhu futi kupechiwe ikoko nhasi uno panapa hamene kuti kupera kwegore inini hamene kuti ndinga ndane nhamba yakadii because hatingatauzonzwa musangano kuprovince kana kuti kuharare kuti mumash west sanyati district ndiyo number 1 twerwa vanhu hani angu tiripo 7 madistrict muno asi sanyati district pamedha kuno kune zvichiva vemamaini bai makorokoza timba vanhu vemabhemba kuno pari kuurayana kuno kwete zvokutamba ndabva ndafunga nyaya yekuzhombeyo yaana munyaradzi mukomana wekurayiwa hatizivi kuti nanhasi achiri mumochari here ndiri kunzwa imuri kuti kunoko kune makorokoza zvakare vanocheka vanhu ngozi kuno kuchangamire dzinenge dzakamira sei kana vanhu vachingotemana maybe izvozvo ndo zvinopotera ndokuti munhu anga ari munhu kwai chaicho kanhu madzimai ndisangataura kana ine ndachingambofungira kuti angaite saizvozvo but hamene kuti chii chaka maybe ndidzo to vanhu vari kuurayana ivavo vari kupotera pane vamwe vanhu handimboziva kuti zvinofamba sei muno maprovinsi ese ari muno musanyati saka mhepo dzakawandisa kana dziri nyaya dzouroyi idzi naneta nadzo kudari kwangu unobvepi unobva kupi he takatamira kwawaituku uchibvepi ndinobva mberengwa iwe wakatamira kwawaituku unebvepi ndinobva kuzaka muneziyoka kuti yakamira sei changamira zaka zvakaganurana nemberengwa zaka inopisa neuroyi vatamira kuno vakazara muno saka changamire mukurarama sei umoti vamwe royi medha zvese mukurarama sei kuno vanhu muno mutatu unotseka bvunzai vakomana vangu manje apa inifunga kuti igore rakapera paseri apa 5 vanhu vese vakarohwa nemheni one time izaka iyo izaka here changamire takatarisa changamire ndanzwa muchitaura kuti kuno kwakawanda vanhu ende kune 3000 vanhu mari kusquatters ehe A1 A2 nemacommercial farms pozita macrem akawanda macrem ndakambota chairman wemacrem ndakati ne66 macrem pozita zvimgodhi zvimwe izvi mamaini ndine mamaini muno ndine Gaunt Valley munezaka nedown mine yekuchakari nemambo mine tomamaini akamakura muno tozoti vafana vafanga vana murasta nana gonzo nana spencer vane vandimboziva kuti vanhu vakupi vane mamaini muno saka vanhu vari kubva matii akasiyana vari vagoga vachipinda mabasa muno musanyati ndodambudziko randinaro saka ndakatombotaura hurumende kuti ndoita sei saka hurumende inenge achidachi kuti nyika idevelope kuti udzinge vanhu hazviite nyaya iripo saka manje muchagarisana sei changamire navamuchaina ava toti vazobva kujeri vachadzoka zvakare vachigara pano here kana kuti iro radare rangu handikwanisa kuti ndingataure kuti handizovada pano apa patiringa ravadare ringa ravadare rangu rekwanosi aiwa tinotenda changamire saka chichemo chenyu kuhurumende changamire ndechekuti kudii takatarisana nekuti vanhu vawandisa ende vese vari kuda pekuita sei pekugara ndakatochema miriza kuti hurumende kuti inzwi hurumende kuvhota takatochema kuti vanhu vawandisa muno ngavadzokere kwavo but hurumende ichinzwi hurumende kuvhota saka ndakangonyararo zvada zvinoita changamire tinotenda maita basa changamire
iko zvino vandagara navo vanova secretary wa chief asi takarereka zvakare vanenge vari hanzvadzi yamai muchaina vekupfurwa. Reka tinzwewo sabhudhi kuti hama yavo yaimbotaurawo here kuti iri kugara sei kumba kwayo uye vakazivawo sei chiitiko chakaitika nezuro pano. Baba Makadi. Ndiri pangu Makadiwa imi. Ndiri nani nematambudziko ekusiwa nehanzvadzi. Aiwa dzakaonekwa. Muchinditsanangurira mukoma zvakanyatsoifamba sei sekuziva kwenyu kuti tidzosvike pakurasikirwa nevanhu vaviri zuva rimwe chete? Right, ndingati inini ndakafonerwa ndiri kumba zvinzi kuno vamuchaina vapfura Tezvara anovire munin'ina wangu natete. Saka tasvika panapa takawawa svika tikaona kubvawo kwavo zvechokwadi radio ichirira zvokuti zvairatidza kuti hapana chaitika. Tasvika ndobva taona tikaona munin'ina akarara ari apa ndo paakanga apfurirwa. Saka vanhu vaitotyawo kuti posvikwa sei sezvo iye aitenderera. Saka takazotsvagawo kusanganisira munin'ina wangu Yudhaga uyu nevamwe varume vane zvivindi. Tikati ngatisvikei ndobva tatsvaga pataifungidzira kuti maybe vanogona kunge vari ndobva tavashaya. Saka takazobvunza mwanakomana wavo anonzi Gamu tikati vapinda nepapi, ndobva atiratidza kuti vapinda naapapa. Ndobva tatsvaga netochi ndobva tavaona zvechokwadi pavakanga vapfurirwa varara. Asi tinotarisira kuti pavaimhanya ipapo chakavatarisa kuti vabude kana kuti vapukunye inyaya yekuti kumberi kwacho kwangu kune minzwa wakanga uriko ndowakanovavhara ndobva vadonha. Saka pavakanga vakudzoka pavakabva vapfurwa ndobva vashayika vari ipapo. Saka takazofonera polisi yedu haina kutibata zvakanaka. Pataifungidzira kuti nguva dzacho noti dzanga dzaakuma 10 tichiti vanogona kuti vasvike since uyu nyakupfura aitenderera. Taifonera tichida kuedza kuti tibati vanhu vakanga vasara vabatsirwe. Takazoenda kushopu komunin'ina tichiti vanhu ngavagare vari ikoko. Takazobatsirwa naDispo ndiwo takazobata wakadoma. Tikati hatisi kubatwa zvakanaka. Saka vakazozwawo semukuru ndobva vauya. Ndobva taenda pasini paya ndobva vatoona zvechokwadi kuti vanhu vaviri vakanga vapfurwa vashayika. Ndobva vazofonera CID yekadoma. Tiri ipapo CID takaimirira. Takazongoti vamwe ngavachichengeta mutumbi womunin'ina akanga akarara apa. Vamwe tikarara tiri kuseri kwanga kuna mai muchaina since vaibuda ropa rakawanda. Tikati mbuka dzogona kusvika ipapo dzikazokanganisa munhu zvakare. Saka CID yakazosvikayo kunzwe kwakuedza ndobva vazoitawo zvavaita. Vakati vari kumirira vamwe vavo ndobva vazouya. Vabata mukuasha anove muchaina Tulani Ncube vakazomubata mukadoma vakauya naye vakaita mademonstrations ese mafambisiro akaita nyaya kuti azosvika pakuvapfura. Ndingati muchidimbu ndo maitikiro azvakaita. Muchinzwa mademonstrations emukwasha baba aiti kudii? Aita vapfura vanetsanei uye pakuzovapfura aipfura sei? Right, mukwasha iye anotaura kuti iye nyaya yavanga achinetsana inyaya yemusikana aivashandira waakazonorora plus kuchenjeri kunonzwa madongorere uko. Saka sisi vazvinzwawo semuridzi wemurume vakabatikana nazvo vakatanga kufambira nyaya idzodzo. Asi chandinoona inini kuti chakazonyanya kukonzeresa mukwasha kuti hasha dzake dzisvike ipapo inyaya yepeace order yaakanga atsvagirwa. Semunhu aitarisira iye kuti kuuya kwaakaita takamuona kubva achitanga kuita mabhizinesi yake nepastage yaanga ave kuti zvandave izvi ndonzi ndisasvike pashopu pangu kana kuti ndisabate chimwe chinhu. Saka dambudziko rakaitika ipapo inyaya yekuti pakashaya counseling kana kuti vakuru vemunharaunda chero sahwira aifanira kuti amukansele kuti asasvike paextend yaakasvika iyoyo. Achitaura mukwasha anoti iye paakapfura kana kuti wakatanga kupfura panguva idzi ndiani? Akatanga Tezvara. Noti vakanga vakagara vari ipapa. Saka saTezvara vagara vanotongowirirana kumasure kwese uko vainwidzana vachifambidzana zvakanaka. Saka semunhu akanga agara nenyaya dzake dziri mumwoyo, Tezvara vakati regai nditsuro mukwasha kuti usadaro pamberi pangu saTezvara unonge watadza kundiremekedza.
saka iye vamutsura akaita semunhu anzwisisa akatopinda mumba semunhu kuti pamwe anenge achitura befu semunhu anenge ane hasha asi havana kuziva kuti aritonotora pfuti. Ndopaakauya Tezvara havana kana chavakapindura kana kuita sei, akangotaura mashoko ekuti muda kundijairira pamusha pangu, ndobva atovapfuura. Tichitarisa hanzvadzi yenyu yakambouya here kuti bhodhi pane zviri kunetsa kumba? Havana kumbotaura nokuti hazvina kumboita nguva kunetsana kwavo, plus ukaona zvinhu zvobuda zvinenge zvanyanya apa, zvinhu zvaingotanga zviri pakati, saka ivo vaingofunza kuti vachagona ngodi kungoenzanisana. Saka sisi vakazongomhanya kumapurisa zvokuti dai vakatanga vaona vakuru vemusha pamwe zvingadai zvisina kusvika ipapo, saka uyo akati inini ndakuenderwa kumapurisa, ndobva atora decision isiri iyo. Takatarisa ndanzwa muchiti mapurisa haana kubatai zvakanaka senharaunda. Pamakaedza kuvafonera, excuse kana kuti chaivakonesa kusvika panzvimbo nenguva chaiva chii? Ivo excuse vakapa kuti kuri kunaya, plus mota yedu haina matai akanyatsaita zvakanaka, asi tazofonera dispo yakangosvika panapa matai aya akangonaka. Saka ipapo apa isusu taitoshushikanawo kuti anogona zvakare kuuya upfuura vamwe vanhu, tarasikirwa nevanhu vaviri tozorasikirwa nevanhu vanodarika ipapo. Ndoyaive challenge yedu. Saka iko zvino mati manzwa here kuti mitumbi yakaendeswa kupostmortem here iri kupi kutaura kuno kwatiri kuita, uye urongwa hwamira sei? Mitumbi yakaendeswa kukadoma neCID, asi ivo vaitaura kuti vanogona kuvaendesa kupostmortem, ndo matauriro avaita. Saka apa takamirira hama dzavo chaidzo dzanzi dziri mukadoma kuti kana dzauya isitanzwe urongwa hwavo kuti hwakamira sei, semadzishe tinenge tichingoriwo pakati pavo kana vachida kuti tive tinobatsira. Tichida kunyatsokunzwisisa tichipendera, mungatitsanangurire sekuona kwamakaita mitumbi kuti munganyatsoziva kuti uyu akapfurwa nechipapa here, nekuti vamwe vakuzotaura nepamwe kuti akapfurwa maoko, vamwe kuti musana, hatisi kunyatsoziva kuti vakapfurwa papi chaipo. Vese ndingati vese mitumbi iri yose, hapana vese vairohwa nekufesi, mabara achibuda nekugotsi, vakarohwa misoro vese mabara 1-1. Aiwa, tinotenda baba. Ndizekana mune mashoko ekupedzisira amungadewo kuudza kune vanhu kunyanya hama dzarasikirwa, takatarisana pachiitiko ichi? Chana nchida kungoudza hama neshamwari chekuti kana munhu uchinge wagumbuka kana kuti wagumirwa, tsvaga mumwe munhu anongokubatsira kuti usasvike pachinhano chakasvikwa navamuchaina. Uyezve tanoda kukumbira kuti kana ivo vemativi ese vaungana, ndinodavira kuti anogona kuita mativi 3, noda kwokuti munin'ina wangu tanga takasangana kuna namai, asi hanzvadzi yekuzvarwa nayo namai muchaina, kureva kuti vanhu panga pachida utungamiriri kuti utanga wavadzora, kuti vese vombobvisa hasha, vanhu votaurirana, voona kuti vanhu vangavigwe sei, uyezve kana chero kuri kubhadhara nekuti ngozi yatoripo kumativi ese ari maviri, vanhu votaura nenzira yakanaka. Ndafarira kuti muri wemba yeumambo. Ndanzwa muchitsanangura kuti kunenge kwakuda kuti vanhu vogara pasi. Semadzimambo panenge pakufambiswa sei nekuti tikuona kuti vanhu ava vaurayiwa vaviri ava ndeve kumasvingo. Semadzimambo munenge maakufonera zvakare madzimambo ekumasvingo kubhuku ravo here, kana kuti nyaya inongoperera kuno kwaitikira chiitiko? Mukuru varipo, ndinogona kudavira nepasiripo pamafungiro angu, asi ivo mukuru varipo. Panenge pakufambiswa sei? Nemakufonera zvakare madzimambo ekuzaka here kune varidzi nekuti ndokumusha kwavo kawo, kana kuti munenge makungoipedzera kunoko? Izvo zvamandibvunza izvo ndizvemangwana vakaungana. Miri maita basi. Iko zvino rega timbonzwawo mashoko 2-3 kubva kuna mukoma vandigere nawo pano, timbonzwawo kuti chiitiko ichi chakasvikawo sei munzeve dzavo. Mukoma makadi? Asimba edu makadi yenyu, zita rangu Douglas Nelson, chigara panzvimbo yePanyimo ndopandinotogara ndiri. Chiitiko ichi chiitika kuma9 ndofunga bhazi rekutanga raitoenda kuHarare. Ndakanga ndiri kurodhi inini, ndakamira parodhi ndopandoshandira. Zviri parodhi ipapo ndakabva ndaona mwana wamuchaina achimhanya kudaro, ndakazama kumudedza katatu, handakuziva kuti pakanga paitika chiitiko chakadi chakafanana nechizvibhozi redhiyo yaitira zvisingaite kuno kubva kwavo ikoko. Saka
zvakazvinhu zvakatondinetsa ndabva ndaenda kushopu kwangu chinopinda mushopu mangu 2 minutes ndakabva ndafonerwa nemunhu akandifonera kuti aiyo zvikuitika panyuma kuziva kuti chii ndakabva ndamuka time ndakamuka ndikaenda panzi pamusika ndikanomira ipapo ndakaona vanhu vakamira asi redhiyo yairira visingaiti kumabhawa ko redhiyo iri kurira vanhu vakamira uko kana paitika chituo chakaipa sei vanhu vasingaradzi kuresponda kuti paitika tsaona saka ndava ndafamba kuenda paipane vanhu ndichinzwa kuti ndakabva ndafonera nomwana mukoma wangu sekitari abva kutaura izvezvi ndikavati ndimbomirai mbijana ndizokupai umbo hwakaita se hwakazara pozi munhu akanga ari kumba ndisvike ipapo ndoona zvakamira sei then ndakabva ndaenda pabhawa pai zvikanzi hamuchainauraya vanhu 2 izvezvi ndaona gamu ndazama kumudedza kurodhi achimhanya asingaiti haana kunditaurira kuti ndozvaitika pasina 2 minutes ndikabva ndadzokera kurodhi pakune vanhu ndakabva ndaona iye muchaina achiuya achibva nekuseri kushopu kwake achibva anoya akabereka chinge chibhegi so anga apfeka vhesi yewaiti ipapo achibva adarika nepamberi pebhazi akabva aenda kuna dhiraivha akamutaura nadhiraivha akati undipike pamberi apa saka ari ipapo ndinga ndikabva tazama kuda kubatana nepolisi ndinonzoka pai ndinga ndafonera mumwe mukomana anzi Makombe ari pano panyemo businessman ndichamati ndione namba dzatsana kumapurisa vauzi kuti izvezvi munhu ari kuenda pabhazi kuti akapuwa nguva angu kuti advance akadi akaenda tibatsirwe kuti munhu abati uyu pozi hapana ndikwanisa kudii kunobatsa munhu iyeye akabva ati orai timira ndikufonera izvezvi mukomana yake ngakatora chinguva kubva shuwa ndifonera kandafona vati vari kuuya saka then chipopo mukoma wangu akabva asvika uyu tikabva tabatana paya takufambidzana kuzimhono noona kuti kumufana ari kunzi afa ari kuoneka ari pachena ari panzvimbo yakamira yakaita sei takamuvha takakuno takasvika tikatarisa tichiri kuri Mbijana asi pai zvokuma 50 meters tichitarisa takaona chikwati iye ndiye munin'ina netirauza raita mukwidza naye achienda kukadomasa nezuro raakanga akapfeka tikati handiye zvichikwati akadonha but tete nguva iyoyo hatina kukwanisa kuona kuti vari papi takadzokera futi Mbijana tikati nai varume mwana ari kutaura kuti tete vanga vachichemera help ko isusu sevanhurume takaungana panapa izvo redhiyo iri kurira mwana akabva ndati musikana uivhara redhiyo mbava musikana kandi ndikutya ndabva ndikaenda naye nemukomana tikanovhara redhiyo mbava imomo tibva patoita silent nguva iyoyo paita silent tikabva tadzoka kuno kumanje tinosvika panzvimbo iyoyo takabva tasvika tikaona svikwa munin'ina ndiye anga atofa ari apa vatiri kuona pachena tikamuvha ndokungabva kuti 50 meters tiri papo pachona tasekutoileti yamuri kuona irukwe tizama kutaura kuti otherwise ndokune way yakanaka yekuti atiti kana vanga vachitiza ndokwangade vatiza nani nako tikatsvaga ikoko ndinenge ndiri kumberi namwari kumasure papa paita umwe businessman kuti akati imamane munhu ambotucha futi manje panapa angadzi ari padhuze mogona kudii mogona kupfuriwa tikavanhu vabva vadzokera masure vaita sei vachitiza tikabuda futi tikadzokera masure tikazonodzoka mai takuti ade varume munhu angaichema iyo padzokere futi ipa tikazodzoka mai varume vanga vari vashoma zvinga zvokuma7 tibva tasvika tikatsvaka kutsvaga mai tikashaya tibva tadedza mwana wacho paanga takamuviga ipapo panguva yacho tibva mwana auya akati tikatiudza kuti mama wagumisira kutaura navo vari papi akati handei mwa tikapinda nepakati pamukuto wemashopu yake yamuri kuona tibva taenda kuseri tasvika kuseri kuya mwana akabva ati sekuru mama ndakupedzera kukomingeta navo area ishi asi vanga vachadzanga vakabata foni yavo vakadonha vakadai akati alright saka iye akabva amira kwangari tikabva tafamba nokomana tari navo mberi tiri 3 ikoko chingoti fambei Mbijana ndikati wekomana vai pano vakatodonha vari pano saka vanhu vakafunza kuti munhu ari kunzi akadonha mupenyu tikati munhu akatofa uri munhu ari panapa tikabva taonesana zvazviripo polisi nguva iyo taitaudza kuti hara anga isati yatosvika zvataita kutotsvaga munhu taita kuzama kuti otherwise tiupe munhu angadai achida kubatsirwa upenyu kuti tione kuti tingaite sei kuti munhu anorarama kuti tatatoona kuti aguta kusikana kuti afa tiri papo zvisvika tikati munhu afa tikabva tabuda tikadzokera kumasure tikabva tatotora mhuri yanga iri pashopu pangairi vabhozi vanoshopa vanga vakutya kuti panapa tigona kuingwa tikadi tikapedzisiwa tikabva tatora mhuri idzodzo tikaenda nadzo pashopu pangu inini ndikanovharira mukati tikati tigarai kuno tese tiri pano tikamira kuona kuti polisi kuya kwani kuya kwepolisi ndonga takagara ipapo tichizama kufonana nepolisi ndonga taifonera nachangamira ipapo tiri imomo tichida kuti bamba vatotibatsira kuti vamboiswa voisi ravo kupolisi kuti pamwe ndingatyiwo semunhu mukuru saka mapurisa aya ingoti mota iri kunetsa kuri kunaya hazvi kumira zvakadai kati munhu izvezvi mabhazi akupera kuenda munhu aruradza kuti mamuvhmendi yaita ari pabhazi ari kunonga atopinda mabhazi chitibatsirayo kumberi kuna amai vari kumberi vari kuchengeta vana vanova vachirisana navo kuti vachitofona kukadoma kuti amai ava vatobva pamba bhozi mamuvhmendi aari kuita atoratidza kuadvanza kuenda kukadoma zvokuti anogona kusvika chinofudza futi imwe mitumbi saka tiri papo mapurisa akati oraita zvinzwa tikachitofonera Harare saka pakaita mwe mufanana nehama yake iri kuHarare mupurisa yaronzi Matsenga azeti anoshandira panhingi papi asi ari muHarare ndobva tafonera munhu iyeye ndobva tigaenda kufonera panhu vangu ndobva afonera kadoma afonera dispo kadoma then foni dzakange dzafamba dzakadaro akufonera neava futi achifonera nesi mukomana mupurisa uya munhu akatibatsira titomuzive but munhu akatibatsira zvisingaite achibatsira nemapurisa edu paadha kuti vange vachisvika panzvimbo saka takazouya zvichokwadi nepolisi panapa tikasvika chiona chitiko changa chiripo kuti ndozvachiripo takawaradza kuti mutumbi uyu mutumbi waingona wanga uri pachena ndobvuzenda nawo mutumbi watete wanga uri kuseri tikanowaradza mitumbi iyoyo kuti ndo zvakange zvaitika panzvimbo yepanyika ndo mafambiro emazera andakaitawo mafambiro azvakaita then kuseni kwachona inini ndingangoti kuma3
ndiito zvekutengesawo zvemusika mutema. Ndakabva bhazi raidawo zvaraitsvaga zvekuti mafuta rifambe riende kuKadoma. Ndaenda naro ndikanoriita tengesera mafuta ayo kwandoshandira. Raenda kuma3 ndakava ndaripo futi report yekuti pane munhu aita zvakadai pana anonzi businessman anzi muchaina. Munhu auraya munhu pano panyika. Vanhu vakakatyamadzikana because bhazi raibva kwaSechuru. Bhazi rakabva raenda zvechokwadi. Raenda bhazi riro ndakuzati chokwadi vanhu hana mboitwa kana hanya nazvo. Saka bhazi mavakanokwira pane muhindi anoshanda muKadoma anonzi Baba Aru anogara paVillage 6. Akanga ari mubhazi iroro asi anogara paVillage 6 padhuze haana kunge anzwa kuti chiitiko ichocho. Ari ipapo anosvika muKadoma pane kombi futi yakazouya kumasure yemwe anoita zvemakombi anonzi Gazi uyu akabva afonera nemushandi wake wandanga ndinaye inini panapa. Ndakatosvika akatoona chisini chachatotika kusenseni kusvika kumapasi 5 atakasvika nekombi panapa kuti andozvaitika shamwari. Akabva fonera murungu wake kuti amanzwa ere zvaitika kuno kunyuma muchaina yanzi auraya vanhu bozi nyaya yayo vanga vatomboinzwa kuti vanhu kunetsanetsa nenyaya dzemukadzi pabatwa vatete vamubata ari kugambisa. Saka vanhu vaingoziva nyaya dzekuti dziri kunetsa. Saka afonera kuya zvakanzi izvi bhazi kwaSechuru kusvika panapa Baba Aru wazinzwa ere zvaitika kumusha uyu akutogaza akutodza Baba Aru kuti muchaina unzi auraya munhu panyika. Zvakanzi auraya vanhu panyika. Muchaina izvi zvaburuka mubhazi pana mai manje apa aburuka kaenda kupi kanzi aburuka akadai so kanzi munhu atonza auraya vanhu izvizvi atitafulla kuti titese tichakuti munhu akanga afamba sei. Then vari papo uyu Gazi akawatora komba achimhanya nekupolisi. Vakomana vatu vanga vamuona achijamba nepanjaji ndovakabva vateera vanomuona mukomana achitaura kwatiri akatozofonera nezuro wacho achiti andatimbuza ndimubate ndega ndahana yangu yakarova ndazinge ndaenda mberi kwake hake ndiri pafoni ndichikomunicata kuti munhu enda apadhuze naye munhu yafamba dai mukomana achitaura kuti pakasvika kombi yairatidza kuti daenda kublawa ikadedzera blawa akati aiwa ndopinda mubhazi ndopakasvika chinopinda mubhazi uya ndopakaenda chipurisa kuti no munhu auraya munhu mupurisa ndipakarumisa dhiraivha kuti mira munhu auraya munhu kusvika mapurisa asvika paine futi kwaizonga vakomba bhazi rai vakaribata. Tiri ipapo zvechokwadi vakomana vatoita zvavatoita vakabva vadzora futi foni kwandiri there and there ndakatosvikopa vanhu vasati vaziva zvii zvaitika pasini ndichitoti munhu anzi atobatiwa nditobva kuti vana vakomana vatoshanda nechiwindi kuKadoma kuti munhu yaita sei abatwa. There and there vemutemo vakanga vapano vanga vasvika vachibva kutounganidza vanhu kuzivisa vanhu kuti munhu abatwa ari kuKadoma zvinova zvakazodzika misana dzedu kuti tizive kuti taakubva kupi tichienda kupi. Saka tiri pano tamirira kuti tizonzwa kuti urongwa pari zvinhu hwakamira sei. Asi ndichiziva vamuchaina munhu ainetsananetsana nevanhu here pamashopsa. Handichiziva murume uyu inini munhu atairarama naye zvakanaka taitowirirana wantutsano muri sei taitonge tishandidzana zvakanaka pamabasa zvedu zvataita. Handina angobvira ndakaita kalabu nawo but iyo nyaya yepfuti yekuti panhu pakaita noise pabhotostop pavo munhu anga asingatanukuridza futi mudenga. Tiri ipapo ndofunga vatete nyaya idzi kupolisi vakatombonopa mapurisa ripoti yekuti murume uyu tikunetsana achiti akadai anondipfuura nefuti. Ipapo tinoti sevanhu vemutemo vanhu vakaregerera munhu kusvika kuti munhu vaona kuti maemotions ana wakadai vanhu vangadai vakatora chinhu ichocho vakamborarama vanacho vachikanzelana nemunhu uyu kuti otherwise zvaitibatsira kuti vanhu vangadai vari vapenyu. Saka makatarisa chaita kuti vasaitore futi ichi muchingofunga wenyimi. Ndo zvai zvinozonetsa kwatiri sevanhu venyama kuti mapurisa acho pari zvinhu izvi kuti vanoti kusanyati makaona asati maroadblock anenge asvika kuma4-5 vanhu vachimhaisana nemota yedu yataitakakumbira kuti ibatsire matsaona akadai kuti katinge tati kwaita tsaona vomhanya but vanenge vachimhaisana nemakombi vachida $5 avanesa mumwe mavo kuti vanoramisa mhuri dzavo but although mota yaite ichichema kugovernment kuti government ibatsire community nevanhu vese munyika kuti tinge tichirarama zvakanaka but mota dzedu dzinoshanda basa risiri iro ravanenge vachinzi vanenge vatumwa hakunzi maroadblock anoshayika anorambwa anenge ariko but ngatitei zvinhu zvatichiita tichiona kuti tikuchengetedzawo midziyo nonga pese apa takanga tisina motikari unga madzimamba akatopindira ipapo kuchema kutsvaga kuti motikari yedu tiwane nekuda kuti nzvimbo yedu yesanyati yakakura kudaro vanhu vanonge vachitambura kuti vafambe. Saka tinge tawana mudziyo tichitarisa kuti mudziyo ngauchengetedzwe kuti vanhu vabatsirike kuti pachinge paita matsaona akadai mota yedu inge ichika nenguva. Ndo zvatinonge tichema kuti segovernment tibatsirwe ipapo patinenge vasangana kumisangano iko kuti anosisanyati tikuchema zvichemo izvi mota dzedu ngadzishande basa radzo rinova chairo pane basa rakuti patakanyaya kadikidiki unona vachimhanya vachishungurudza vanhu vachiita sei but paita tsaona yakadai inova nenguva yatakavaudza zvekuti munhu enda yakaramba nepfungwa dzekuramba achidzoka aitouraya futi kana vana vese nevamwe vanhu munzvimbo vakange vakutenderera panzvimbo iyoyo vachitsvaga kuti vayope vanhu kuti tono tingabatsirana sei bhozi vanhu vakange vachitotya kusvika panzvimbo ipapo kutoita zvivindi kwekuti atakafa hapana chatingatadze kufa bhozi hama yatofa ndiyani ihama yedu yatachirarama noye zvakanaka munzvimbo. Tinotienda ndize kana mune mashoko ekupedzisira aminawo tikatasana nechitiko ichi. Mashoko andinawo secommunity ndinongotiwo sevagarisana nemusanyati kana tinge tasvika panguva dzakadai so ngatimbozvipai nguva yekufunga kana kairi kana katatu hatisangotongai tega
nenguva mutongo uri mitemo iriko handi kumitemo handi kumatare tinosangana kumatare tichitaurirana tiyananisana semhuri tichionana sehama nehama togozoramba chiwadzana nyama nenguva zviri pamwe chete zvinhu zvinorwadza kugura munhu upenyu nenguva yanga isina kutarisirwa kana nani kungonzi munhu afa. Saka ndiro secommunity sevanhu vagarisani because mabhizinesmen ari muno musanyati zvatonyanyisa itsaona iyi ndofunga mambo wavo vangoti nonoke kunyazoziva asi inonga yatoitsaona yechitatu yekunge ichiuraiwa vanhu kunga pane panext 50 shop kubva patiri panapa pane mumwe anonzi Strasbourg akapindira futi munhu akadzipa munhu huro akamuuraya akamutorera futi mari ari businessman anga ari papo munhu ari kumitemo zvitotonzwa takuda kutobuda. Saka tinotiwo isusu sevagarisani mitemo ngaitinge ichishandawo kana panhu pachinge paitika zvakadai isangova nenguva yekungorelisa munhu. Zvimwe dzenguva munhu anotadza asi anoregererwa but munhu kana vachinge akunzi ari kunobuda ngaabude vachasaura munhu yaamachuwa brain munhu achanogarisana here nevamwe vanhu because tichimuona munhu anenge aita chinhu chakadaro hatizive kuti fungo dzandofunga nedzinofungawo nedzofunga zvakamira sei ndei tongofunga kuti munhu imhondi sometimes vanenge vatitamuswa palevel yekuti munhu kwayo. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.